time dzacho saka mamuchifungwa kuti pamwe achiri pabasa ndafunga kuti achiri pabasa hazvitenguva dzese unga ari pabasa dzakadaro so ndokuuya kwamakazoita ndokuuya pamauya vabva vaita sei patatoona vanhu vanenge vantonia vari kupedza but ndinyatsodira padhuze ndinoona kuti vanhu vanenge vatori vanhu vatoshungurudzika panapa ngomana anenge abatwa saka chakavatuma kuuya kuno muno mugaraji ndizvo munoshandisa zigaraji igaraji alright saka chakavatuma kuuya mugaraji chingava chii because sevanhu vaneimba vakadinge pamba mumba maisatobuda votokurumidza kuzviona ndo nzvimbo yekuti haina anonyanyosvika-svika mbadaona mugaraji unowakusina anoshandiswa kuno saka kuna anosvika-svika saka vatongotora advantage yekutiti vauye decide because kumba kongomana daigona ngosvika ngomana chinhu chacho saka zvaisabuda ndo yakatoita bisi yekuya kuservice saka ava vazouya rendi vauya izvozvi kana kuti vanengo ngoma natai ngoma vasuda zvekutaura ngoma tiudze chii chaitika mune zvamakambofungidzira here pane zvikuitika pamwe mukuru wangu ndakatozviona kudhara sana nangomirira nguva nekuona kuti zvichasvika papi last time sai nemazokuti mundifonere ndafonera ndataura nasekuru nyamasvisva ndataura nachiti kule zvezviya saka ndovazazotore inasuda kuye kuku ndichatumira regereni majournalist avo ipapo okuzva nenguva zvinhu zvichitoitika vanechingoti zvazvanenguva nemhaka yemufungwa zvazvanenguva ndakatomboona pameseji but ndimwe yanga ichitena kuti sezvonanyizoti anga ari mameseji akati mboiwedere panguva yatoka ezvo zvakawanda munhu anenge atoti ndo zvaanenge achitoita saka ndosandakazondofunga pfungwa dzangu dzekuenda kuna sekuru nyamasvisva ichitauza kule ndinenhau dzangu dzakadedzana sekuru nyamasvisva tovaziva tara yamboshanda navo chatisaiona zvikuitikawo ndoza ndikupererwa ndava chiri kuitika panapa ndechekuti chii chazoita kuti sekuru vasauye kunoku manje ini muchaita sei nekuti sekuru vakahavapo panapa ini muchaita sei kana zvinhu zvasvika pakadai isusu tauya takabva nyaya asi ini muchaita sei sekuya wamaita ndichangowafonera ndonzotachera sekosi ndiwakainditira zvinhu izvi kuti zvinge zvichidaro saka chavangokuudza ichiri kutifonera isusu tiuye panapa vati umbo uoneke kuti zvaizviurema kavayo yairambwa izvi achirambawo futi kuti sekuru zvaizvo zvamakandipa zvaite zvasvika pakuzoitika zvinhu zvaitika nguva izvi zvinhu zvaitika izvo zvinonzi ma3 hours 3 hours zvaitika ma3 hours bhozi zvatora zvazvaunokona kubva uko bhozi ngoma anoshandira kuhwedza saka yavanenge iri kuno saka pavatirazvira kubuya zviro asi gadheni ichingava chii angava ari ane dambudziko nekuti zvinhu zvizosvika izvinezvi pamwe vese vangotoziva maitiro avo pamwe ndokunoblema mukadzi wangu pamwe ane zvanga achizivawo gadheni boy anga nezva kuziva saka the best way kutoona kuti vanhu avava vanga vagara vachitoita saka ane dambudziko mukadzi wangu waziro vanga angagara achizviita ndokumbira vafaro tisaite kuti vaburitse ndiri kuona kuti pane zvinotonga iwe kupedzisaka because pafacebook hazvizobuda hazvifanira kubuda noditi saka kana vakadai sezvo zvipane pakanaka pafacebook hapabude noditi saka tiri kuti titore pachibuda noditi saka tikandoudzwa kubva kumuneng'ina wamukuma uchisvika maiguru akambotaurawo nawe iri kubvunza kuti maiguru zvinofamba sei noziva pane vanamba yabodi hanzi mukoma vane zvavaiona vana vatengoti ndikutoreva pamazuva bata izvozvo pavasvika vakadaiso pandaona vadaiso ndira chokwadi nokuti maitiro avo ndekutaridza kuti vari kubira ndochokwadi
kubira kwavari kuita because kudai vanga vari vanhu vekuti pamwe vajaira kuzviita pamwe tingadai chavaona vanhu vetu kutobira but the way kutonyara kubira kwanga wachiita zvimwe zvichasvika nepamwe kubira saka mwana waminai akura sei mukomana musikana mukomana akura sei ane 4 years ane 4 years ndo mufana ari panze alright saka inemi muri kufungeiwo nezvaita kudai mudzimai muchamuda here muchatorawo matanhu akamira sei izvo tichazopedzerana izvo ndati kuri sekuru vapedze nyaya dzavo indozopedzerana nemunhu wangu zvakanaka vazopedzerana nemunhu wangu zvakanaka tichasvitsana mumapera aimboramba ndo nhau yaakuzonofira yekuti aimboramba ndichiona handisi fuza zine ndichiona alright kubva kuna bamunini pamasvika muchitaura namaiguru kana kuti pamazoona kuti mati masvetuka jurawo iyi muchapinda nekupi tosipinda nekageti kadika kekuseri then saka chakupinza ine apa asi mamune zvamanzwa chandanzwa papasi saka handitozive kuti chii chanyatsoitika bhozi handambonzwa nokudzitenderera ndofunga zvava zvakuda kupfumukawo bhozi vandatongosvetuka navo ndopinda vamwe ndopandabva ndasanganawo nazo ati kubva pagedhi apo pakati wandireka nenhau yemotikari dzirapo maona sei mamuchida kupinda nepanapa here kana kuti chii chachinyatsoitika ndoda kuti munyatsopaka zviri clear yatsoziva kuti coincidence dzacho dzauya sei kuti muzovaone munoziva chinhu chakuda kubuda chinhu chakuda kutongobuda hanze nemanyanga rekuti bhozi inini toya kwandaita ndauya ndaifanira kungofamba kudaiwo but ndatongoziva zvokuti watongosvika pamba ungove interested daiso saka ndopandikutoona plus hapana maendera anga hakuna mabudiro saka kumira kwaite mufana wangu apa ndokutopedza kwatopedza because hapana kwamabudiro vaisa nopambuda because mota dziseze vavamwe mota dzinezvivavhara zvakawanda vanga vachiti hationi pane motikari dzakapaka saka kumira kwaita kuzoona achidedza gadheboy asiri kuuya saka pava havatobvi zvavakaita havabve ndo zvakataura nasekuru kundi kutoshaya kuti kune mhaka ivaramba vari ipapo vamwe vamati kugomera dai paadedzwa nemunin'inaka dai adaira paudai zvisina tomboonekwa but nyaya yekuti mabasa wasekura kana sekuru vakasauya zvinoita sei nekuti panzwira ndinombozvita zvinonzi hazvidi kutora mazuva zvino muchadriva here kuenda ikoko kana kuti ivo ndo vachadriva pano sekuru vati handiswike ikoko saka ini ndakuita yato expense yangu futi saka ini kuti hama dzemurumu dzemufano vanoita mabasa seriwo namba dzehama dzacho hamuna here ndinadzo mamambotaura navo ndandisati ndatambotanga ndati ndifonere vakuru vakazviitera alright ya munenge muchizongotipawo information yacho zviri kufamba sei chii chaitika kana hama dzacho dzauya dzikaonawo zvaitwawo nemwana wavo ko vakatizvara venyu haikoko tambotanga tichazosvika zvino tichazosvika but pane njodzi kapa zvinhu zvakadai njodzi iripo kuvarevera ndinovarevera kuti hazvaitika asi zvichazoitika kumashure uku mukuru wangu ya garden boy vanokwanisa kutaura here vanhu hapana vakaneteswa hapana chinoitika because dai ataura kuti dai vasina kutombori vaingonyemera ngapire kumhanya kakune notangachi but apa kunamira kana ndokuri kunetsa ngavaramba vakanaroga kusvika sikura ndudza zvipiti ivo ndodhiraivha kuenda kuchinoi asi akama kutongomanikidzira kuti mudrive kuenda kuchinoi sinzovakavasweko sikura kwavaita kuti handisikuya tine urombo baba nezvamasangana nezvinhu but tinofara zvikuru kuti hamunawo zvamakwanisa kuita hamuna mhirizhonga yamakonzera zvinhu zvenyu mazviita chinyararire pasina hwohwo pasina kunetsana chinhu chatinoda kutenda zvikuru asi kuna bamunini inini bamunini sinzima ndimi munoswera kana iguru kana kuti ndimi munovaona pamwedzo pabasa anditi
hapana were zvimwe zvavanoita zvokuti munogona kuona kuti vaiguru mune mumwe mafambiro avo kana kuti kutoedza imini. I think munhu aitamba akachenjera because even messages ato akangoma mufona angari untraceable kuti tinyatsoonekana maybe garden boy ndiye atotaurawo kuti pafoni hatitoziye saka vanoti netse anenge akangwarira vangavangwarira pazvinhu kugara zvakanaka but vanhu vanosara vachiona ndo vaitaurawo kuti pane zvinoita. pane zvinoita